Tinokudokesai MaBuja tauya nenhau dzenyu manhoko dzozuva rechipiri mwedzi uno waKukadzi. Nyasi ndiro zuva rakuzvarwa Nelson Chamisa zvokutoti dande mutande radoka nyasi rakaita kubheuka chaiko. Vanhu vari kundoti makorokoto okukurai kwaari. Idi tinomushuvira kukura kunochengetiwa naYahwe. Tiringe zviri munhau dzanyasi tiri kuramba chinorangaridzana kuti ozeki vari kwedu uno vari kunyoresa vanhu vari kuda kuti vagoita kupinziwa mubhuku ravanhu vanovhota panouya sarudzo. Idi zuva ramangwana rinoteera racho vanenge vari papuraimari yopanyahuku, papuraimari yopachindoko, pabodziboni, papuraimari yopagezi. Kaendei konyoresa ikweyo kuitira kuti mureke kugosara. Kwai vanenge vanyoresa vanenge kuita kuti kuisiwe wamiriro dare reparamende wakati wande wande kunzvimbo dzavanenge vari. Idi tibatikane MaBuja. Tindori panyaya yekunyoresa iri kuita vanhu kuzeki, kwai nyaya yekusaika kuzvitupa iri kundoitiwa kunzvimbo dzinosikana kuti inzvimbo dzisingadiwe bato roZANU-PF, nokuti izvezvi kwaiwo kwagutu wobato roZANU-PF warikuita kuenda kumahofisi omunyori mukuru wonyika wachida kuti vanhu vavo wapuwe zvitupa, wachitobva wapuwa zvitupa. Idi mabi yangu kwai anenge aribe kuenda nevanhuwa ari kupiwa baa chitupa, ari kunonzi paribe zvekuita. Apawo dzimwe nzvimbo dzakaita sana mabvuku kwai michina yozeki inoseenzesiwa kuti vanhu vanyorese kuti wagopinziwa mubhuku rokuvhotaro kwai yange yakapfa. Idi mabi yangu paribe agoziva kuti zvizvi zviri kunyatsoitika, kuti kupfa kwegani kana kuti kune chimwe chiripo paribe agoziva. Apa mazuva anenge achitotekaira. Hino mabi yangu ticharamba takaringa kuti zvichasvika kupi izvo zvakadandi. Mune imwe nyaya yaita kuhwadza nokusekesa vanhu, idi mai Khupe nyasi wanziwo waburitsiwa mudare reparamende naMwonzora wabva waita kupaumba chaiko, kupupa furo wari kureketa kuti wari kudzvinyiwa nokuti munhukadzi. Apo wanga wakutokangamwawo kuti iwo wakapinziwa mudare reparamende panga pabisiwa mumwe munhukadzi. Idi mabi yangu, idi kakara kanonakiwa kachikwewa kamwe, kana akakweyiwa iko kwai mawara azara ivhu. Ipapa wagoreketa kuti wari kudawo mari yokuti ipiwe yakapuhwa waMwanzorayo, wari kudawo kuti wapuwe hafu yacho nokuti wari kuizana. Wari kuti izvi ndo zvakagoitika nguva yakabuda wabiti mubato ravatsvangirai. Idi mabi yangu wari kuita kuhwadziwa chaiko. Ticharamba takaringai kuti inoperera kupi nhau yavo iyi. MaBuja titoita kungwarira chaiko nokuti makwirira akuita zvinhu anoita kuhwadza. Iro redu sadza tajaira kutenga kwai GMB yakatokwidza mitengo yairi kutengesera nayo vanogaya upfu. Kwai yakakwidza nezvikamu zvinosvika 40 chaiwo kubva muzana, zvokutoti motoringira utoti upfu hwakukwirapo kare. Ipapa kwai zesa pokare yagokwidza zvokutoti vanhu vari kuda kutenga magetsi anosvika 200 waakufanira kuburitsa chiuru chomadhorawo munyika ano 265. Apa kwai mhuri bodzi yevanhu vatanhatu yaakunzi iri kuda mari inosvika zviuru 42 ne261 pamwedzi kuti watenge zvinhu zvokudya nezvokuseenzesa zvinodikana zvinokwana. Idi hino kuti vana murairidzi nevamwe vasenzi vehurumende vachazvikona chere izvi kana kuti vanenge vatoita kugwanayo chaiko. Guta reHarare ranyadzisa nyasi apo akasanobata chigaro chomutungamiriri weguta ari Stuart Mutizwa areketa kuti wakaisa bhiriyoni ribodzi ne200 wemamiliyoni emari yomunyika kuti vagondanzira mugwagwa unosvika makiromita 30 nomubodzi basi. Idi zvinotoita kuhwadza unotosaya kuti kohokonai varumewa vari kutoziva chere kuti vari kubhadharwa mari yokuti vasenze uye kundogara havo. Idi zvakatoita kuoma. Kwai kunzvimbo yeGweru kwagoita kakundengendeka kwenyika kayerwa kakasvika pazvigero chochina pachero chinoera kundengendeka kwenyika. Paribe vanhu kana zvinhu zvanzi zvakugwarashiwa kana kukuwadziwa toramba tichitenda Yahwe atichengetedza, asi izvi zvaakutovhundutsa nokuti zvinhu zvataisaziva baa kuti zvinoitika munzvimbo dzomuZimbabwe dzese. Tiri kufara kuti chikwata chowana mai vanotamba rugby wari 1-1 kwai ndio chakahwina mutambo wachaitamba
kumukombe woRugby Africa Cup kuLesotho kuMaseru. Aiwa, tinoramba tichivatenda tichivarwira manja tichiti varambe vakadando peno vangafunzisewo wana bambo kuita tuzvinhu tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Hurumende yeSouth Africa iri kuramba ichindochinja mabhaudha achisungiwa kureketa kuno kwai agoreketa kuti kuchiribe vanhu vari kugirajueta muzvikoro zvavozvo zvofundo yepamusoro waakundopuwa mapepa okugara muSouth Africa zvachose anozikanwa chirungu kuti permanent residence permit. Kwai izvi ndo zvareketiwa anogurukota zvinoitika munyika maomo. Haidi pakaita kunyangariwa chaiko. Tiri muno muSouth Africa pokare kwai vanhu vari kuda kupinziwa kuti vaitiwe ndiwo vatongi vakuru munyikamo waakutoitiwa bvunzo dziri kuitiwa pajekerere. Haidi zvavo wabi edu. KuDRC kwai kwapfa vanhu vanosvika 26 apo padabuka tambo yemagetsi anopisa ikabva yagwarasha vanhu vakumusika wokuKinshasa. Haidi, tinoti mweya yavo izorore murugare, zvinorwadza izvi. Kwai Uganda yazokwanisa kubvumirana mari yemabhirioni 10 noTotal pabodzwa neimwe kambani waChina iyo kuti waite zveoiri munyikamo. Oiri yakabatiwa mugore ra2005 munyikamo, asi vari kureketa kuti ingangotanda kuburitsiwa mugore ra2025. Haidi, makore 20 chaiwo vari kutadza kuti zviitike zvinhu karikiriki. Ticharamba takaringa kuti vachazvikona chere tiripo tichingoringa. KuGuinea Bissau kwai mutungamiri wenyika ikweyo agoreketa kuti waida kutora masimba wemasoja wazvitadza. Ipapa agoreketa kuti pokare kutori nevazhinji wagwarashiwa wapfa. Haidi, heno kuti ndiye auraya chere kana kuti zvatekaira sei pariba kuzviziva, asi toramba tichindoimba kuti kunoita kugadzikana kwazvinhu. Masoja aya aramba achiita zvaari kuita zvisvinhu bamu. KuAmerica kwai kwakuendesiwa masoja anonoingidzira pane mamwe ariko kuEurope. Haidi, zvakatooma. Vari kureketa kuti kwai Russia iri kuda kuti ipinde munyika yeUkraine, zviri kutorwadza kunyanya. Idi, zvakatooma mabiyangu zviri kuitikazvi. Ndo zvagoreketiwa naJesu zviya kuti mukaona hondo dzaakuda kunyanya moziva kuti ndaakubenuka. Idi mabiyangu, kagadzirirei. Tiri ipapo zvedu tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.